pane video iri kutenderera. Hanzi vamwe vari kuti ndiye, vamwe vari kuti hasiye. Basi bati anofanira kunge ari iye. Kazi ndisati ndapinda munyango zveka. Ndakuti thank you kunoiswa wakasubscribe to this channel. Nevasati wasubscribe, ndichiti guys subscribe hapana chekumirira, pano pa channel pachona. Vanoiswa zvema latest, zvema video zvirikudi zvirikupisa. Nyaya dzirikudi dzirikupisa. Pane ka video kari kutenderera guys kemunhu akafanana na DJ Fanda na meno kuti pamwe vatoriwe DJ Fanda. Vachiriita vari pa fight vachitsedegura munhu kwete zvekutamba. Kuita kuranga munhu pa fight unozomboti ndiwe rine body yawo yai. Guys pa hanzi panorwa nzouka nyatai huswa inodi inotsokodzerwa. Ndo zviri kuitika pa video iyoyo guys. Saka chiri kuitika ndechekuti chii? I video ndinoda kuti muione guys kuti ndiise panapa ka. Asi kuita because hey copyright inodi inozotrovawo guys ikadzokera kumusha. Sazva ndichaita apa kuti muone video. Ari kuda kuona video yacho naka guys. Anodi ndichaisa namba ku comment section ndoidzipina. Then ondi inbox ku WhatsApp. Ndokukandira ka video kacho. Ondi wozvionera kuti ndiise panapa sukinda. Saka ndokanyaya kandango yanako ke munhu akadi ari kunzi vamwe ari kuti ndiye asi vamwe ari kuti hasiye. Saka zvondinakidza kuma comments manje kuri kunzi chiusupport. I'm from chiusupport to qsupport. Kozi hapa tatsurwana kwete zvekuta. Bodi vanga unozomboti ndo munhu aya akasimba simba. Hanzi dzova here mero nenyanga dzayo. Ai sure. Atsinema. Saka guys ka video anoda kuona ka video akaka. Enda ku comment section uchaona namba dziripo dzandakapina then want inbox aku. WhatsApp ndokukandira video andinonoki. Thank you guys.